Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Muzuva ranhasi tabuda takananga munzvimbo yemacheke uko kunorarama murandakadzi anonzi Mai Rudo anorarama neurema. Chinonyanyosiririsa panyaya yemudzimai uyu ndechekuti iye akazvarawo vana vakaremara zvakare. Amai Rudo vari kushungurudzika kuti vange vachichengeta vana ava uye pekugara chaipo pari kuvanetsa vangori neimba imwe chete, chimbuzi chaicho havana. Happy Ladies Foundation yakaona nyaya yaMai Rudo iyi mushure mekunge taiisa papeji redu rino, vakaona zvakakodzera kuti vange vachibetserana nawo. Muzuva ranhasi vavavigira magroceries. Regai tinzwe kuti Happy Ladies Foundation iyi yakatanga kubetserana naMai Rudo zvarini uye zvii zvavanotarisira kuita mukati mekurarama kwavo. Tichanzwawo Mai Rudo vachitaura pamwe chete nemuvakidzani wavo. Tadzoka zvakare wasikana weHappy Ladies Foundation. Last year takauya tikati hatisikuda kuti mutambudzike muende kuMaricho, taona nyaya yenyu yakatenderera, saka takaona kuti zvakakodzera kuti tiuye as Happy Ladies Foundation nekuti tagara tichibatsira vanotambudzika. Takauyawo last year tikakupai zvatakakupai, mablankets nechikafu. Tadzoka zvakare taona kuti zvamuri mararamiro unoita hamufani kunge muchienda kuMaricho, asi munofanira kubatsirwa nevanhu vanobatsira. Like now tauya as Happy Ladies Foundation takuigirai magroceries, mafuta akawanda ekuti anogona kupedza gore rese muchingodya. Takuigirai hupfu, takuigirai machunks, sugar, rice nemablankets zvakare nembatya dzekuti mukwanise kupfeka. Tauya nemapambas zvakare emwana wenyu anoda kupfekedzwa mapamba. Saka tatoda kuti mubatsirikane as Happy Ladies Foundation. Ticharamba tichidzoka zvakare pano tichimonita situation yenyu, tichiona kuti muri kurarama sei. Toda kukubatsirai upenyu hwenyu murarame upenyu hwakanaka, musaende kunorikicha nekuti condition yenyu iyi inoda kuti munge muri pamba, makagara pamba muchichengeta vana. Ndinotenda zvangu. Mutenda mwana nezvanje dzaba kuti mwana mafuta ndisina kwegara mwedzi muirisana mafuta kana chikafa nge pasini ndiye mutuntu mazuva ese. Aiwa. Hapana imoni batsiraidza munzonzo, takaenda kwarido kunopiwa mafuta, takaenda kunopiwa chibavu chesadza, apa inge chapera chibavu. Alright. Ticharamba chikuigirai hupfu mukwanise kurarama, ticharamba chikuigirai wana rice wana mafuta. Handitika tinoda kuti murarame upenyu hwakanaka, makangofananawo nesu. Hatisi kuda kuti zvamuri disabled murarame upenyu hwakaoma, toda kuti murarame upenyu hwakapfawa. Handi ticharamba tichivhizita every year tichiona kuti muri kudyei. Mama mukandidzora dambudziko renyu rakatanga sei? Ndakatanga chikoro ndiri grade 1, watanga kukura zvichikura ndiri grade 1. Saka ndapi matanho makatora kuti munge muchirapwa? Ndakamboenda kukiriniki vanozorobviswa mazino anga abula kunzwa vanozorobviswa mazino emukati abudiswa. Saka kuchipatara kuvaiti zvokukonzereswa neizvi? Ndizvo nditsenza ndizvokuziva zvawaitawo. Saka munambozamawo kuenda kumaprofita kana kumaprofita? Ndaimboenda hazvina ibudi ita uko. Ikoko waiti kudi? Hanzi hapana. Saka mararamiro enyu akamira sei naamai? Mararamiro ndo ndiri kuita iyayi. Mune muchiita zvekuita sei? Zvekuenda Maricho, ndakaenda kumafanire senzara kunaka masoni ndakagara. Nanga kusisina Maricho. Ndakagara. Right. Saka ndapi mashoko amuda kudza veHappy Ladies Foundation? Kuti wandibatsirawo nechikafu. Chii chamunoshirawo ngemuchitiro? Ndinoda kuti kana magadheni ndasiyana. Dambudziko ramama wedu isusu takaberekwa riripo. Hatiziviwo kuti ana sekuru pawakaendeswawo kuzvipatara zvakafamba sei. Handina hangu zvandati ndanzwa kuti ana sekuru wakazvifambisawo sei panguva wakamufambawo nawo wachienda nawo kuzvipatara. Asi dambudziko ramama rakakura. Ini ndakagara namama kubva 2005 kusvika 2008. Dambudziko racho ragara rakangooma kubva nekubvira nokubvira kusvika pari zvinizvi. Saka ndoda ngotenda vane chirongwa neprogramu iyi yekupa mai vangu chikafu.
ndoda kutenda, ndina chekutenda nacho, asi ndoda kuti nepamatapudza ipapo pawedzero uye musaitira iwo chete, muitiwo nevamwe vese vane dambudziko seri namai vangu. Ndoda kutenda zvikuru, tinoti naizvozvozvo Mwari vakutungamirei, Mwari vakuitirei nyasha. Mama wangu inini vane vana 3, vane vana 3. Then wamuri kuona ali apo usho mwana wa mama wangu vairwara, vairwara nechirwere chepfungwa, wakazosvika pakushaya. Saka so ari kugara nemwana iyeyu ndimai Rudo, ndo vari kugara nemwana iyeyu. Makadi amai? Tiripedu makadiwa. Tinofara isu. Ndikazodozo kuti munoitwani? Inini ndinonzi Sylvia Chitsike kana kuti mai Mutsiwa, ndiri next door yamai Rudo. Mama, mungatiudza here machallenges anosangana nakaona mai Rudo mukugarisana kwamakaita nawo? Machallenges anosangana namai Rudo inyaya yezvekudya, mararamiro awo, pane zvekudya, zvekupfeka, zvekurimisa mumunda chaimo. Anotosvikira pakutimba nemaoko vachichera makomba kurima mumunda mavo kuti vawane kurarama. Saka nekuda kwechirongwa chenyama nacho, tinokutendai, tirambai muchipfuurira mberi. Mai Rudo munhu anoshanda, nekuti vakawana zvinhu kana maprojects ekuita vanogona kurarama zvakanaka. Kana maproject ekupfuya huku vari pamba pavo, zvekuti zvisavaite kuti wanzwe kuda kuenda kumaricho, vari pamba pavo vachiita zvinhu zvavo vari pamba pavo. Semaproject kana huku chaidzo kuvaitira, vanogona kurarama vari pamba pavo vachitoita zvinhu zvavo. Munhu anoshanda, ina handitomboshandirani nawo, handitombosviki. Vanogona kuenda mumaricho munda mavo muna 4 vachipedza munda mavo vachipedza na 7 vachienda kunobata maricho. Saka ndongokutendai kuti maita henyu nechirongwa chenyu, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Salame, mwana ari paucho matani makore makana? Mwana uyu ane 13 years. Anokwanisa kudya ega? Kudya hagoni, anotochiswa. Kwakuenda toilet zvakamira sei? Hatokwanisi. Zvese anotongoitirwa ari ipapo? Zvese anotongoitirwa, hagari haite sei chakurara. Saka akazvarwa akadaro here kana kuti urwere hwakazomuwira achinge atikurei? Mwana uyu anozvarwa akadai zvakazongouyawo, akangotangawo kutongokokonyarawo kutongonota mwana uyu akutoita kunga chaachirema, asi kuzvarwa akazvarwa akanaka. Saka mangaitawo ruzivo here kuti vane zvavakamboedzawo here kuti anga achibetserwa? Pane vakamboatora kusocial welfare, vakamboda kuenda naye kuma-exercise, but zvakazongogumira munzira zvinova zvakazongoinda. Ndanichikumbirawo kuti vabetserwewo netoilet, hawana toilet. Saka vakabetserwawo netoilet zvingavafambire zvakanaka. Ndinonzwa kufara nepurogiramu yenyu yamaita kuna mai Rudo. Isusu hatikwanisi kuvabatsira, but nezvamatiitira izvi tanzwa kufara nekupembera kuti dai munenge maramba muchingoita mwoyo wakanaka kudaro. Isusuwo zvinotiisawo pakanaka. Ivo mai Rudo havazonyanyiwo kunyanya kutambudzika nekuendawo kumaricho. Ini ndinonzi Rumbidzai Aneti Mukoko Mavhurere. Ndozita rangu. Mungatiudza nezvefoundation yenyu? Foundation yedu yakatanga 2021. Takatanga neJust Few Ladies, vasikana watakaita gather up, tikaita come up with something chekuti tibatsire vanhu vanotambudzika. Saka takatanga kunyatsotanga kuti takatanga 2021. Okay. Saka mungatiudza kuti mai Rudo makazoziyana nawo sei? Tinotarisa pasocial media, saka mostly tinotsvaga nyaya dzavanoburitsa dzine vanhu vanotambudzika mavulnerable, then tofollowa nyaya iyoyo, toiwevha, toona kuti zvakakodzera here kuti tivhizite kana kuti hazvina kukodzera. Senyaya yamai Rudo inyaya yakatibata, tikaiwevha tikaona kuti zvakakodzera kuti tinofanira kuvhizita kuuya kwamai Rudo kuti tione situation kuti yakamira sei. Takauya last year April,
tikauya nemagroceries, tikauya nemablankets, tikauya nehembe, tida kuti tibatsirane nawo. Tikaona zvakakodzera kuti every year takufanira kuvhistira Mai-Rudo nemagroceries anokwanisa kuti wasustain, angakwanise kusvika pagore. Okay. Saka ndezvipi zvamukushuvira kunge muchivaitira Mai-Rudo mukufamba kwenguva? Mai-Rudo tanga tichishuvira kuti tiwavakire imba, but pane akazotibata achiti akuda kuvavakira imba, zvinzi imba yakutotanga kuvakwa next week after holiday. Saka ndozvatanga tichishuvira, then every year tofanira kuvhista tichawaigira magroceries akawanda. Tine challenge yatinayo yetransport, saka hatikwanisi kuuya every month, saka tinongounganidza magroceries edu egore rese, then tongouya tobva tavapa.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.